Mastrings a social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda kuti ndikuzivise zvizere handiti imozwa kuti zviri kutora nzvimbo. So listen, if you are new to this channel, I can ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time but no upload my video you will be notified. Nchitayo zurudi kwese kwa muri mazukuru wasekuru seindi. Also don't forget to like our Facebook page neku follow our Facebook page anditi rakanzi Seindi TV. Also our Instagram account inonyadzisa wazukuru inotonyadzisa. Chingoenda uno follow our Instagram account yakanzi Seindi TV official. Ndokutenda ine kuti munozviita. Right, pane video ndoda kuratidzai zvakaitika ku church kwa Prophet T Freddy amene anzi ku Holy Grounds chichi amene iko kwanditi ndoda muone video ripanapa iri rinotevera. Come out! Come out! Come out! Come out! Look at the power of God now. Are you seeing the power of God now? Are you seeing the power of God now? Kuseka namo serugara wazukuru ziotori namo boza kuna chinhu chakaoma wazukuru sekubvisa obhoaitira chi obhoisira pu obhoitira obhoaradzika gamba according to T Freddy obhoaradzika gamba pamberi pechita chevanhu vakwasha varipo vana varipo vanyarikano varipo anatezvara varipo nemakamera aripo anditi maya obhoaradzika gamba wazukuru chiri kutrenda zvisingaite. Pakaipa amene unoiona sei type deliverance comment section is open kuti munge muri munokomenta. Tazoona iye T Freddy wachiona azokomentawo akataura mashoko awo ari apa ndati muzvionere mega wazukuru hanzi dai anga ari Quinta Delicious kana kuti Masimba aibaya live button achiradzika gamba andai maombera nekufara kuti maZimbabwe ndozvamamuchaita hanzi asi kuti ungoomberera maoko Jesu aponesa amai vamaona hanzi hamugone izvozvo maZimbabwe. Apena munochionawo sevazukuru zvaitika kuchurch and then comment yazopiwa naProphet T Freddy vari mai vako unonzwa sei pakaipa deliverance meno ngataura necomments kuti munofungei from Uncle saying the only Zimbabwean uncle chisekuru chevanhu ndichitichi much love.